Vanyarugwe vakashaya muzukuru wavo. Ndingati musi muna March pane 4 months now. Vashaya muzukuru wavo ivo vanoti musi wakashayika muzukuru wavo vakasiyirwa muzukuru nemuroora. Muroora achida kunoshanda kurukuva kwedu kuteta zvokuonga. Anyarugwe vanga vane adzimai vavo pamba kubva vasiyirwa mwana nemuroora. Vasiyirwa mwana nemuroora isusu takazoziva kushayika kwemwana around kuma2. Tichivabvunza Anyarugwe kuti masiyirwa nemuroora muzukuru zvenguva ipi? Anyarugwe vakati zvekuma10-11 ndopavakashaya muzukuru wavo. Anyarugwe vaiva pamba vakagara vachigadzira danga ravo rehuku. Vanoti muzukuru akauya ndobva ndisekuru ndaanohope. Ndobva vamutipinda mumba mudii urare. Hanzi muzukuru akapinda ndokubharara. Adzimai ndobva varongedza mbasha dzavo. Vaida kuenda kuwashe ndobva vaenda kunowacha. Vadzoka kunowacha adzimai vavo ndobva vabvunza kuti vakadzingina vangu vari kupiko neAnyarugwe angati mwana musikana. Zikanza ati ndoda kumborara mumba umu. Amai ndobva vakapinda mumba mwana ndokubva vatsvaga mwana hangawaniki. Ndobva vafambisa shoko muvillage vakati andashaya muzukuru wangu. Uyai mundibatsirewo hama dzangu kutsvaga anga riri zhizha kwainaye. Ndokubva tauya neuwandu hwedu village rese rakandimuka takatsvaga mwana takashaya. Kwa kuma6 kuma7 ndobva tapanana zano mavillagers vagari muvillage. Tikati toita sei ona tatsvaga mwana tashaya kunze kuri kunaya. Tinoti mwana arara kupi mwana ane 2.5 years. Village rakati no handi kwainzi kunagona muwadzanai kushamba. Ndobva taenda kunagona the following day mangwana kuseni pataswera tese naAnyarugwe ndamukurungai vanga vakaroora kumba mwana womukoma. Ndobva tamuwana gona around kuma3 the following day. Tawana gona tikamutsanangurira dambudziko redu akati zvinonyanya ina handishande usiku zvakuda mangwana kuseni monditarisira na 6 o'clock. Ndobva tapinda mumota yedu ndobva tadzoka 6 o'clock dzichikwana gona hangauye 7, 8, 9 hapana gona. Tikati varume zvinotibudira here zvokuti tirambe takatarisira tsoro yakadai. Mavillagers vakati ngatitsvage kumwe kwatingagone kuenda. Zvino mari tinewana kupi? Vanhu vemuvillage vakati tinodonate ande kwagogo Chihoro. Ndobva tati the following day vatafona una gogo vakati uyai. Ndobva taenda vatabhadhira mari yedu 120 taakwagogo vatapuwa dare redu. Gogo akati no inini mushonga wangu uchatsvaga kuti akabiwa here mwana akaita chakaipa pamwana muchamuna nokupenga kana kuita musara kana kuya vachitaura vega kuti ndozvatakaita. Makaona munhu auya achidaro mondifonera ini ndichaziva zvandichaita nemunhu iyeyo. Mushonga uyu wandiri kukupai uyu munoshandisa muri pamwe chete ana mukurungai sabhuku nekomiti yako dare rese mauya makadai munongoushandisa muri pamwe chete. Ndobva vatudza madeketero atinoita mushonga upi mushonga iwoyo. Zvikanzi muchiri pano musati masumuka ibva matenda apo mugarapo mudeketere. Ndobva taenda bataita asi kana makushandisa kumba itai muri pamwe chete. Ndobva tashandisa mushonga wedu ndobva tauya kwakuma3 musi watabva kwagogo tikasvika kumba kuma3 vanhu vanga vakazara zvokuti times 4 kana 5 vanhu vari munoma. Tikati manje mushonga tinoushandisa sei pamba pane dzatova nhamo dziri kuitika idzi. Tadi kumboseswa wakati doke vanhu vanenge vadzoka kudzimba dzavo tozowana mashandisiro. Ndobva tawirirana kuma6 o'clock dzichikwana ndokubva taenda tikati Tsano tauya tishandise basa redu ratabva naro kuHarare. Tsano akabva ati ndashandisa kare. Tikati aiwa akadarera ati tinozvita tiri pamwe chete but kana makuti mashandisa kare zvinoita kuti village roda feedback tabva kuHarare. Tinovatsanangurira kuti tashandisa tese here imimi maita muri mega. Alright zvisinei isusu atichataurira vanhu kuti mashandisa mega. Asi mangwana kuseni zvichienda kumberi taakuya kuti tiite tiri pamwe chete. Ifunga tikamukira tikaenda 5 o'clock zuva asati rakuoneka kuti tiri kubuda nepapi. Ndobva tasvika tikasvika adzimai vakabata mutsvairo papa nevaenzi vada kutanga kutsvaira ruwanzi.
Zvikanzi amavinga ashamwari venyu tikati ndo atavinga tikati kumutsire mumba vachikarara. Ava vachingobudawo mumba Nyarugwe ndokubva vati nguva yese yamasvika apa iyi ndanchitoshandisa mushonga wendashandisa kare. Ndofunga tikapopotedzana tikakakavadzana tikati manje zvamaita zvamukurungai matadzi isusu zvatakuita hatichagona kuenda kunoudza village kuti mushonga tiri kuita tese. Imimi ndimi maakuchivaudza kuti ndiri kushandisa ndega asi isusu tinofanira kuvaudza kuti takanzi tishandise chi tese. Village ndori chasugesta zvatichaita isusu hatina zvatingakuitei tatotadza kuwirirana papi pasi mozoti magadzira ngozi muvanhu vanhu havachazvinzwisisa. Ndofunga takadzokera kuvanhu paye dhei iroro kuseni kwacho kwatatadza kuwirirana ikoko ndobva taenda village rarikaungana muwadhi yese ndokuvatsanangura tikati tapesana pakadai. Ndofunga pakaita noise vanhu vakada kuvarova vakada kuvaisa musaga vakadii vakatakurwa neyuthi vakaendwa navo vachifamba vakaiswa pamberi kuenda kupolisi. Jespo akatouya kubhindura zvikanzi mapesana papi zvikanzi sabhuku ngaweni ndiri sabhuku ndokubva tasvika ndokuvatsanangura namachameni emusangano zvese zvikanzi right Anyarugwe muri kunzwa here pamapesana nevamwe venyu zvikanzi ndiri kuzvinzwa kwemi mamuchashandisa mega sei imi makanziitai muri pamwe chete ndobva tangodzidziswa yuthi yanga raramba kubva papi papolisi zvikanzi sabhuku taura nevanhu vako vadzokere kumba nyaya yedu tikita investigations ikati no problem mwana asati awanika. Ndofunga inini ndikataura nemayuthi tikati vabereki handei kumba nyaya iri memapurisa zvatayana Nyarugwe ari mupenyu hapana amurova hapana adii hazvina chakaipa. Ndobva tadzokera kudzimba right. Ndofunga tadzokera kudzimba isusu tega pachedu veukama kwamuda pakati nechitiko chakanga chaitika chokuti adhonzwa nemayuthi zvadii plus ada kushandisa wega mushonga. Takataurana tikati tadi kuchimbovasiyavo ana mukurungai vedu vambobata zvomushawo vari vega. Isusu zvokuti tirambe tichipinda mavari imwe nguva vachada kuti tishandidzane pamwe chete. Anyarugwe musi wacho iwoyo kumanheru kwekunge varara kupolisi vachizouya the following day vakabva vauya kumba ubva vautaura nemukoma vakati tanchikumbira kwamuda pakati mutipo mumwe munhu wani tiende kumaprofita timbotsvaga kuti chii chiri kuitika pamwana. Ndofunga kwakaenda mukoma wangu namai guru mukadzi womukoma kwasimba kwamurewa tsananguro dzakabuda ikoko hatina kudziziva. Kunoko kwaingosarawo maprofita vachiuya vachingobatsira nokuti hatikangoti zvaanokwanisa kuti mwana abude ngauye pano vakazoburitsa mwana. Tsananguro dzavo dzavakataura vakati isusu nhasi ndozuva redu ratakuda kuti tiburitse mwana nokuti imi muri kuudzwa kunzi mwana mupenyu ari mubako. Tsananguro dzamuri kuudzwa dzakasiyana. Ndiri kuona magirini bhomba ari kutenderera pamwana atochena honyoka zvokuti tikasaburitsa mwana uyu nhasi anogona kushiftwa mwana akaneswa pamusha umwe munhu zonzi ndiaurai. Tsananguro dzechiprofita idzi. Kuchaenda gurupu rekutanga vachadzoka kuenda gurupu rechi2 vachadzoka rechi3 muchauya muchinzwa kunzi mwana aita se awanikwa noti paari izvo zvaango mwana adhambiwa zvezvokuti anogona kungoonekwa chero arifudza mumba anosangana mabhonzo. Alright. Rakaenda gurupu rekutanga. Gurupu rechi2 takagara zvedu kwatova kuma44 kunaona mwana aonekwa angaonekwa akamuona akaona kadziva so kanga kane mapushi aitoronza anga ari mapushi nechidhori nekachari ndotukaonekwa tiri mumvura asi mamune honye mumvura imomo. Saka pakazoita muwezvo wanga uripo nengo pa 4-5-6 meters ndopanga pane mwana pamajuju pakapfekewa. Saka akaona uye akaita kunzwa nekunhuhwa kunzwa hwema kuti mwana pane chinhu chakaora ndobva anotarisa abvaona ndo mapushi aitaurwa kaya saka ndomune mwana ndobva atonotaurira kuti ndaona mwana pane mwana asi asina kuona mwana. Saka pane mukomana uyu zinzombe uyu ndiye akazotarisa achikati uyu muwezvo wafamba sei uri kuoneka honyoka. Ndobva vatarisa ndobva vaona ndobva vaona mwana. Vanhu vese ndobva vaibva taita police report mwana awanikwa vanoitawo zvavaiitawo mwana abva atakurwa vaenda kupolisi. Ndobva tagara saka pa 1 week time izvo shonda asati rakwana muse weekend muse Saturday ndopakazouya mukurungai ava kumukoma wangu anova mukoma akabereka mwana wavo akarorera. Zvikanzi mukurungai ndauya vakavamisa murodhi vaenda kunotsvaga mvura. Zvikanzi munhu akauraya mwana uye vakauraya mwana vaenda kazovawana. Zvikanzi makazovawana ndianiko vakauraya mwana. Zvikanzi mudzimai womunin'ina wenyu mukadzi wainosendi nazinzombe akatumwa kunotora mwana ndizinzombe kureva uyu then akazouraya mwana mudzimai wangu. Vanhu ndo zvamasangana nazvo mukoma zvinotipa chimiro chakaita sei ndo mataurirwo azvo here azvinoitwa nyaya dziri kumapurisa vadi kutsvagawo imwe nzira kana kuenda kuna sabhuku kana kuti isusu zvichatipesanisa izvi. Hanzi aiwa ndo maviriro avaita alright
ini dhera cho remuswemandi ndobva taenda kupolisi ndobva taripota anyarugwe ndokubva vatsanangura akati azvochokwadi inini nyaya iripo ndeyekuti mashoko yavakataura tiri kumapurisa zvikanzi aiwa inini ndamukurungai vangu ndandichida kuti tibatsirane kutsvaga kuti chii chakauraya mwana saka ndaona kuti bheta ndivanange kuti vavhunduke vaone kuti ndo zviri kundirwadza mwoyo mani plus ndaakutsvaga chakakuvadza mwana ndandega ivo havachandipa chii hatichabatsirana kutsvaga kuti mwana akaita sei hoye adzimai vangu vandobva vabvunza mupurisa vakati naini ndibvunzire kuti horaiti ini ndiri mukurungai wavo ko uyo zinzombe mutorwawo apinda apa pakudii nokuti ndiye wandikatuma kainini mukurungai kunotora mwana kuti ndizomuuraya uyo apindira papi ava ndobva vanatsoona kuti raiti kweseni vakambotaka nguva vasati vapindura ndobva vati anorega nditaure chokwadi mupurisi nyaya iripo ndeyekuti shuwa uyu akauya kundibira mwana ndobva apa amai abva auraya mupurisa akati horaiti kana adaro muno umpo here wamunawo vanyarugwe zvikanzi aumbo handina asi ndino kwandakafamba kanzi aiwa kana adaro yanaka isusu kukoti hatiite zvomaprofita nemwana saka isusu nyaya ineswa kuna chifi ndiye achakutorerai vanhu venyu vamakawana hombo navo nemi moiswa apa muburitsa chokwadi chenyanyarugwe ndosaka ndapinda munochangamira kudai nyarugwe taura achatauri pamusoro chakadini zvikutora muda pakati ndo nyaya iripo chakaitika ndechekuti wakanga uri musi wa 5 March no zvandoda kuti udai zvaataura ndozvochokwadi here zvese zvaataura hazvimwe hazvisi saka ndoda kuti muborondedzera taurawo zvaunoziva pamusoro chakadini wakanga uri musi wa 5 March zvishuwa ndakasiyirwa mwana nemuroora mwana uyo akazosvika kushayikwa ari mumaoko mangu ndikaparidza shoko rokuti ndashaya muzukuru wangu kuna sabhuku akaudza vanhu mukomana uya uyu ukumbogara mubhuku magore ari akaparidza shoko kuvanhu kuti ndo nyaya yaitika panyarume kuchita icho fast vanhu vakauya zveshuwa wakatsvaga mwana haana kuwanika kusvika ndazonoripota polisi kwakuma8 dzemanheru yanga iri sandi right sandi iyoyo yashayika mwana ndo yashayika amukurungai wangu mukadzi wamuda pakati wakazouya chachipiri mapasti 2 wauya kudaro ndofunga shoko rakataurwa nasabhuku achitaurira kuwanuka rakanga rine shoko rinofadza rekuita kuti ndibatsirikaniwe asi amukurungai wangu wachingosvika pamba wakatanga kubuditsa shoko rokuti nyarugwe buditsa mwana ndiye wadya mwana uchataura kwawaisa mwana iwo wari munhu ari kutongosvikawo pagiraundi nguva iyoyo ndinoimba kuti wanhu wese wakanga wari pakati pokuti wakanga wari musango wachitsvaga mwana waivaika wakabva wabva musango munyama waitsvaga mwana munyama wakuda kunzwa kuti ko shoko iri rakupi shoko rakutaurwa naamai wauya manje saka imimi masabhuku manga muchititaurira kunyaya yekuti isisu tidonete mari yokubatsira nyarugwe izvo muchitoziva kuti ndiyauraya mwana sei ndofunga village rakabva rasandukira inini ndofunga ndakaitwa zvese nevanhu vevillage asi ndakavataurira ndikati zvamuri kutaura izvi handizvisivi zvikanzi amai ava wazosvika kungokuyi vachibva wataura kuti nyarugwe buditsa mwana sei kureva kuti iwewe naamai vanga vasipavo kureva kuti muno madhiri zvokuti nyaya ichitanga kubuda kwaineka yaitonzi inini ndine syndicate neawa ndii ndakanotora mwana ndichipa awa seamukurungai neamukurungai asi inini ndakazviramba asi community yakazoshungurudza inini ava havana kushungurudzwa ndikatorwa mutsaga ndikadinzwi ndichida kunokandira muna mazowe tori mashoko akanga ataura amai vanhu kuti wakanga wanongedza inini kuti nyarugwe buditsa mwana ndofunga mudzimba dzangu mumakitchen unity mumawadhiropu zvikati vhurai dzimba idzi ndo muno mwana ndofunga ndikataura madzimai angu ndikati kino vhurai dzimba dzese patagara nemadzimai edu vanhu vakapinda vachisecha amai vachingoti mwana arimo vanhu vakasecha wakashaya mwana right ndoshayika mwana ashayikwa inini ndanda pakati pousuku mushonga wakagogo chioro uya zveshuwa takaenda tese inini nemasabhuku mairi muda pakati sabhuku namukurungai wangu chaiwo tasvika kwagogo chioro
ndakagara panze right ndo pakanzina vana muda pakatawo zvatoda kuti padare redu kana tapinda mukati umu munhu anotaura munhu 1 anotaura na gogo vanongedza munin'ina wangu ndinosiyira inini tapinda mukati gogo chioro wakabvunza kuti umunoera chii wabenga wakabva wadaira zvikanzi tinoera shava neshiri zvikanzi nagogo chioro ndikuda waitiwa nodambudziko imamwese muri waperekedzeka waiwa nodambudziko ndopakadzi nomunin'ina wangu iyi tinoera tembo mazvimbakupa zvikanzi ho right chiuya ugoda mapa ubati tsvimbo iyi unongedzere kwawabva zvichorikuvana unin'ina wangu akabva asvika pagoda mapa nagogo wai vapowa tsvimbo iyi ndokubva anongedzera watabva zvikanzi right dambudziko rako rakamira sei ndokubva agogo ndakashaya muzukuru wangu takazomuna akaita sei akafa zvikanzi alright inini handitauri zvakawanda chandinoita inini chakupai mushonga wamunoita sei wamunonoshandisa toda kuti munhu akaita zvinhu izvozvo auye yega pagiraundi vatapiwa mushonga iye zvikanzi right muri muno mujurawo mushonga uyu wanga wakanyorwa anga ari matsapo manganika 4 saka mushonga uyu wanga wakanzi mushonga wega wega wanga wakaisiwa kapepa kemashandisiro kuitira kuti usaite sei Mira ndoda kuti ndisaku andisida kukata pane zvanda kubvunza kuti unzwisise ndinoda kuti nyaya ndisenze munguva ipere zvakanaka nhasi inoita sei towirirana here ndati nhasi inoita sei hakuna chinoramba pandii ndoda kubvunza mubvunzo 1 makapuwa mushonga muchinzi muende koumberera mese makapuwa mushonga muchinzi muende koumberera mese ukanzi uombere wega ini ine mhuri yopanyarugwe unokuti mushonga wangu uri umaera tembo ndiwo ukasangana nedambudziko anokuwitinisira izvo ndiani waunoziva mhuri yekwangu ndeipi mhuri youyu makanzi muende koumberera mega right mumwe kwaiwe unoziva zvi yapo mumwe iwe kwaiwe wasimudza roko pane pandoda kubvunza pandibvunzwa namufungai wako kwagogo chioro kwakaendwa mwana awanikwa zvakadasata anga asati pane zvandanzwa anga asati ita so maoko ako taura saka zvadaro tapiwa mushonga iyeye takudzika motikari wabiya kugova tadzika motikari ndopawakanditi amukurungai pano zvingazokuvhiringidza here pakushandisa mushonga iyi tikati ndiwo ndichingandivhiringidze chi pakushandisa mushonga iyi nekuti mushonga iyi yakatonyorwa chi yakatoiswa tumapepa kuti unoti zvakati uyu unoshandisa zvakadai munosenzesa wakadai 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 saka hapana chinombondirasisa apa zvikanzi kana masvika endai munoshandisa mushonga iyi nemazvo sekutaurwa kwaitiwa nagogo ende tichingosvikawo pamba ndakabva ndakokorodza mhuri patatopinda umba patatotanga kuita zvatata kutoita mishonga ipi iyo iya hobi yangu ndopawakazoti ndofunga papera 3 hours ndopawakauya wakati tauya kuti tishandise mishonga iyi ndikati ndandatoshandisa mishonga handima ndibvunza paipai muchinditi nini haikona kuzorasika kushandisa mishonga alright zvakwana saka apo tochidarika hedu dzabgogo chioro saka mwana mushonga yekwagogo chioro iyi hatina kuzoishandisa nemazvo nokuti ndandamusungwa yakabva yangosara yakaita sei yakadaro mwana kusvika azowanikwa hapana changa chichashanda bai pako ndo ndandiri pakunongedzwa kusvika ndizotakurwa nepolisi ndinotora mwana ndoenda naye kumochari ndozopuhwa mwana nepolisi kunzi chenda unoradzika muzukuru wako ndodeedza ana mukurungai wangu kuti tapiwa mwana nepolisi kuti endai munochengetedza mwana asi mapurisa chade basa raini chete sezvazviri asi machengetedza chi mwana kusvika ana mukurungai wangu wakaramba kuti mwana haachengetedzwe kusvika nanhasi izvozvo mwana wacho asati achengetedzwa mwana ari kuharare izvozvo kubamuna macho
chichi kubva muna machi ibva muna machi akamisa kuti mwana atadza kuchengetedzwa ndiani ndana mukuru ngai aiva vapamda pakati vachiti achengetedzwa kusvika chii chaitika pakazonzi anzongaende postmortem saka ndobva ndati aiva muzukuru wedu tese muzukuru kuda kwenyu nhonga kuitwa vaenda nomwana kupostmortem vasvika kupostmortem kuye kuenda kubatorwa postmortem mwana wenda kubvaniwa asina ruoko asi mumiri hamuna zvimwe zvakazowanika nekuti semwana akanga apara akaenda kupostmortem ndiani kuudze tinzwo postmortem iwe sorry sure postmortem takaita kuhari mari sauti akabudiswa na doctor akati mwana akadimura saka chinhu chakamudimura chinoratidza kuti changa chisiri sharp mabhonzo akataura kuti kunenge kubonya apo ndochete chakadimurawo ndo zvakaoneka zviri visible nokuti muviri wake wanga waibva kusaka asi ruoko icho chichindo chakaoneka chisipo ichi iwe muzukuru wako pakuita sei mwana wangu inini ndiye akaroora pamuda pakati mwana wako mukomana ndiye akaroora mwana weapa bhizinesi repamuda pakati rinofamba here nomuzukuru wako bhizinesi repamuda pakati handizivi handinoda kubvunza uyu mutupu wake chii shiri hungu iwe wako chii saka ndoda kubvunza kuti mutembo nahungwe mukaita joint venture bhizinesi rinorana here zenguva rinogona iwe ndotora munamato yako nomunamato wako nogonezera kuda kushandira vanhu avo manje machiso pano ndokumbidza iwe ndipe $10 tsvake motikari yatotuma kumbidzai hakuna munhu anochema anoshandira chitunha chiri mumba mudzimu muprofita unotaura zvikuita kuti mwana arware kuti mwana ashayike kusvika pakuwanika towirirana chechi 2 chinotaura chiri mandiri chikabuda handisisiri werudzi rwenyu ndakienda kuvafi tatese saka nau mese munomhosva nokuti hamusi kuzorodza mweya tiri kuwirirana here muri kufamba so muri muririma mese saka regai titombotsvaga kuti rima rinoita sei but zviri nyore ndezvekuti mangwana ndine musangano zvisinganetse zvinotoda inini hazvada kutoti tikutumire vamwani iwewo mangwana kuseni mukira nomotikari yako nogevenziri yako uya kumba kwangu seni pagomo imi muendai murara kwamunorara kana mukabata zvamunobata batai kupi ikoko seni executive 6 okobosi na 7 ndinoda na 8 muda ndopinda mbindura musangati ndine musangano uripo na minister iwe mari yebhasi seni executive 6 okoro pampango pagomo ndapedza tiri kutoronga process futi kubva ipapo yokuita burial yemwana upi iye because hakuna patinozofa tisina kusangana norufu tikuwirirana ende imimi futi munodzidzira kuprofita kana kudzidzira kuenda kuzvinganganganga kuzhamura hachisi chiprofita kana kungorotomoka ndakati kukutaurira iyi dambudziko ramaita munyika maita dambudziko rokuti ukaona munhu akazvibatira hanzi akaroma akaita tunhu kwakati ii mushonga ukatasa mvura iri kunaya munda mumbavha munda momuroi munda momhombwe mese muri puwa pfumvu dzakai muna president but untoona mumwe wacho hapana kana karikowa for nothing zvimwe zvacho muri kutadzira mwari mazvinzwa hamugone kutaura kudenga varume kubva apa mese apa kusvika apa hapana akaenda akadzoka apa tai straight manzwa vamwe muri kurarama muri mugahena nomuda kuva mabasa akaipa funga kwenyu pamuri mese apa hamusi kunzwa tsitsi waraiti makagara so mukakotamisa uso kutaura kuti mwana namanje so haasati avigwa
apo post mote makapedza takubvunza bvunzo usimbu kuti umbwe namazvimba kupa zvinojoinana papi anogona kunditora achindishandisa panapa ndi Ernest ndovakomana ndo mutupo wangu tatese ndo vanoziva kuti tikaombera takadai nachirapo takunda saka no atingakurambei takuti kana muchiona kuti kunokureberai kudzokera zvichikosta norara kwamambo sikurara kurikuita vamwe vaya asi ndati udzai uyo 6 o'clock 5 inandirare kana na 1 usiku ndomuka andibvunduke hakuna cheinga foni yomwe anonzi Muroi asi ndinayo ndiri kutotonga right ndapedza dismiss next saka namangwana kusend early in the morning.